John chapter 3. Yes. Ndakaisareba 9 tichizopika 10. Hallelujah. Yes. Mumwe nomumwe wakaberekwa naMwari haaiti zvivi nokuti Mumwe nemumwe akaberekwa naMwari haaiti zvivi. Yes. Nokuti mbeu yake inogara maari. Chinoita kuti akaberekwa naMwari asaite zvivi. Iye mbeu yababa vakamubereka inogara munani? Maari. Kureva kuti ropa rababa vakamubereka riri maariwo futi iyeye. Saka baba vakamubereka vanonzi Kristu havana zvivi mavarende, ivo havaite zvivi. Saka mwana wavo wese vanobereka naiyewo anofanana nani? Nababa vake. Ndozvibudzi nekuti mbeu yake, mbeu yaKristu inogara muvana vose vaanenge abereka. Saka vana vanoberekwa naKristu vanofanana nababa vavo vakavabereka. Haleluya. Kuti mbeu yaKristu inogara mavari zvavangofanana nekuti ropa raKristu rinogara munani? Mavari. Inyaya yeropa. Haleluya. Nekuti kana tichitenda kana tiberekwa patsva zviri kuitwa taka. Haleluya. Haleluya. Handiti ndosaka baba turo nhasi unoyu kana vanoda kukurupa kuti John mwana wavo vanoenda kuma-DNA panyama chaipo ponotorwa ropa ravo. Handiti potorwa ropa raJohn roonekwa kuti ropa iri rimwe chete here. Haleluya. Because chinongobva pana brother Hope remains chii? Brother Hope. Handiti saka akaberekwa naMwari, naMwari haaite zvivi nekuti mbeu yaMwari inogara maari. Yes. Nokuti mbeu yake inogara maari haagone kuita zvivi nokuti wakaberekwa naMwari. Hanzi haatogone kuita zvivi munhu akaberekwa nani? naMwari. Haatokwanise. It's impossible kuti munhu anotenda kuri kutenda kwechokwadi uye akagamuchira shoko rechokwadi anzi aite zvivi. Zvinhu izvo zviri kutonzi munhu akaberekwa naMwari haatogone kuita chivi. Ukaona chinhu chikanzi munhu haatochigone uyu zvinoti nyangwe zvikadii that person will never be found in any act of what? Of sin. Yes. Yes. Verse 10. Verse 10. Vana vaMwari vanooneswa naizvozvo. Zvanzi chii? Vana. Zvanzi vana vaMwari. Vana vaMwari. Kurati pane. Haleluya. Mwana maitela so vakuita sei? Haleluya. Amen. Zvanzi vanhu verenga. Verse 10. Yes. Vana vaMwari vanooneswa naizvozvi. Vana vaMwari. Hanzi vari vana vaMwari vanooneswa naizvozvi. Saka zvikanzi vana vaMwari. Handiti? Yes. Hazvingogume zvakadaro. Pane zvinhu zvinozova reflection inoratidza kuti ava vana vaMwari. Zvikangonzi vana vaMwari chete toguma takadaro hazvina kukwana zvakadaro. Handiti? But pane reflection inozoratidza kuti ava vana vaMwari. Handiti? Manifestation yeumwana hwavo kunani? Kuna baba vavo vakavabereka. Ndo inozoratidza vana vaMwari. Ndosaka zvanzi vanooneswa naizvozvi. Zvipi zvekuti vari vana vaMwari havaite zvivi. Haleluya. Saka vari vana vaMwari vanooneswa naizvozvi. Haleluya. Zvakanaka kuti munhu wese anogona kuti Yesu ndonamata ndiri mwana waMwari, tese tiri vana vaMwari. This and that. Vanhu vanogona kuzvitaura izvozvo. But then iye Mwari wacho mana manje ari kuzotaura kuti vari vake chaivo vane zvavanozoonekwa nazvo zvinoratidza kuti chii? Kuti vana vaMwari. Kureva kuti tiri vana vaMwari. It's very easy for everybody to call himself mwana waMwari. Handiti? Zvakangofanana nekuti zvakataurwa naJesu kuna Matthew chapter 7 kuyakuya achiti vanhu vese havazosara kuti ishe kwandiri vachapinda muumambo hwani hwokudenga. Kureva kuti vanhu vakawanda kuti ishe vanogona kuzviita. Saka vanhu vakawanda kuti tiri vana vaMwari, ndiri mwana waMwari vanogona kuzviita. Unonzwa Jesu kana Luka chapter 6 pavhesi ya 46 achiti munodidzirei ishe kana musingaiti chii zvandinoreva. Kureva kuti umwana hwaMwari huri muact, huri mukuita zvinoreva baba. Saka ari kuti vari vana vaMwari vanooneswa naizvozvo. Zvipi zvokuti vari vana vaMwari havaite zvivi? Why vasingaite zvivi? Because vana vaMwari
mbeu yababa inogara mavari. Saka chinoratidza kuti mavari mune DNA yaKristu kusaita zvivi, because zvivi naKristu maopponents avaonane imvura neoili hazvisangani, hazvina kana association. Haleluya. Saka vari vana vaMwari vanooneswa naizvozvo. Now, how does one become mwana waMwari? Anokwanisa kuzoonekwa kuti uyu munhu, anditi? Yes. Uyu munhu uyu, sure uyu mwana waMwari. Zviri kunzi zvacho zvinozoita kuti vaonekwe, zvinomanifesta zvaakuratidza umwana hwavo kuna Mwari kuti uyu mwana uyu ndewaMwari uyu. Haleluya. Amen. Munhu chii chinenge chaita kuti munhu azodzi vana vaMwari vanoonekwa neizvi? Chinenge chaita chekuti anenge ava obedient to the gospel, anditi? Onoteerera nemwoyo shoko raMwari nokuparidzwa kwaro, obva aritenda. Kana aritenda, and then there is something that munhu yeye chaanoita undergo chinozomuita kuti ave mwana waMwari. Zvinova izvozvo ndo zvinozoita kuti ave nesimba rinozoita kuti pave nemanifestation inotoonekwa iyi kuti uyu ndewani, uyu ndewaMwari. Haleluya. Amen. Verengai Romans chapter 6 verse 3 to 6 tichimhanya tikasira. Pane vanoenda mboverenga pana 1 John chapter 2. Yes, verse 29. Verse 29. Kana muchimuziva kuti iye wakarurama. Kana muchiziva kuti iye akarurama. Zivaiwo kuti mumwe nomumwe unoita zvakarurama wakaberekwa naye. Kana muchiziva kuti iye Mwari akarurama, nditi? Yes. Kana maziva izvozvo kuti Mwari akarurama, then automatically kuziva kwenu kuti Mwari akarurama zvinofanira kukuzivisa kuti chero vanoberekwawo vakaita sei? Vakarurama. Saka nemumwe anozoberekwawo neuyo akarurama, naiyewo futi anobva ava akaita sei? Akarurama. Kururama pakuita sei? Pabeauty yekunze here? Pamaitiro aunenge uchiita anoratidza kuti wakaberekwa nani? naMwari. Because anoti vose vakamugamuchira akavapa simba kuti vave vana vaMwari. Yes. Haleluya. Amen. Kuti vanhu vanoitwa vana vaMwari nekugamuchira shoko raMwari. Yes. Kana vanhu vagamuchira shoko raMwari, pane zvavanoita zvinoita kuti vapiwe simba. Simba iroro ndo rinozovakontrora zvekuti hazvizogoniwo kuti vanhu vanzi vanoita zvinhu. Yes. Haleluya. Amen. Maita nacho. 26. Romans chapter 6. Verenga kwa verse 3. Alright. Vari vana vaMwari vanooneswa naizvozvo. Kana tingaitanga vapa 2. Aiswa. Isu takafa kuzvivi. Tichagara seiko mukati mavo? Isu takafa kuzvivi. Akutaura mashoko aya apostle Paul. Yes. Akambenge ari kuzvivi pakutanga. Ndobva abudiswa muupenyu hwezvivi neshoko raMwari Kristu paakazviratidza paari. Ndobva amudirecta kukereke yaKristu, atiti? Yes. Ndobva anosvika akanopinda mukereke yaKristu akaonana nemurumenzi Ananias. Ananias akaita zvose zvakarayirwa naMwari nekuda kwaPaul. Ndokubva amubhabhatidza. Paul ndokubva apinda paye muna Kristu. Paul ava mwana waMwari kubva panguva iyoyo, atiti? Saka ndosanawo akutotaura achiti hai isu takafa kuzvivi izvi. Kurati atembeke ari active nyaya yekufa kana pasina kumbenge paine upenyu. Haleluya. Saka kana kwaona isu takafa pachinhu ichi, it means what upon a time angane upenyu chinhu chakachine upenyu. Saka nawo chakazofa chiri chakutaura chinhu chakaita sei? Saka when something is dead, it means that thing no longer exists. Yes. Achanikwa zvachose ndo zvaarikutaura takafa kuzvivi. Kurati muupenyu hwaapo pamwe chete nehama dzose dzakatenda kusvika nhasi. Vari muna Kristu vakatenda vari mukereke yaKristu vakafanana napo pakuti vane kumwe kwavakafa. Haleluya. Vakafa kuzvivi. Saka zviri kumunhu anenge atenda chonzi sin kana kuti chivi chinhu chakafa chekuti kumachisisipo chero ukataura mukadii akafa afushirwa aikwa. Kana makutaura sei history rekoti taimbova naambuya nhinge nsowoni vakadai vari kutaura kwenyu hakuti vamwe vamire apo vanogara muchidya pamwe chete navo vachikuudza ingano hazviite. Ndo zvakafanana
hazvichaexiste zvakatofa handiti. Yes. Ko hamuzivi here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu? Hamuzivi here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu? Pari kuti isu akutaura kereke, akutaura vatendi, akutaura vari kunzi vakamugamuchira akavapa simba kuti vaite sei? Vave vana vaMwari. Saka vana vaMwari pamwechete naApostle Paul ndo vanofanira kutaura mashoko ekuti isu takabhabhatidzwa. Kubhabhatidzwa ishoko rinoreva kuti munhu ane upenyu hwaanga achirarama before, and then ndobva agamuchira shoko raMwari, ndobva atenda, ndobva apinda pane humwe upenyu. Saka kupinda mune humwe upenyu, baptism confirmation yekuti waakuchinja upenyu kubva pane humwe upenyu uchienda kupi? Pane humwe upenyu. Saka pakuchinja ikoko process yekuchinja kubva kuupenyu hwenyama uchienda kuupenyu hwemweya, handiti? Yes. Ndonoti kubhabhatidzwa chii vanhu vari kuwodzera dust. Haleluya, haleluya. Saka ndotoona kuti isu takabhabhatidzwa handiti muna Kristu, kureva kuti ari kukonfema kuti isusu takabva pane humwe upenyu hwatakamborarama, hatisisipo ikoko tikaenda kune humwe upenyu, handiti? Yes, verengai. Takabhabhatidzwa murufu rwake. Isusu takabhabhatidzwa murufu rwake. Yes. Naizvozvo pakubhabhatidzwa takawigwa pamwechete naye murufu. Naizvozvo pakubhabhatidzwa, naizvozvo pakubhabhatidzwa kwemumwe nemumwe akatenda kushoko raMwari, pakubhabhatidzwa unenge uchivigwa pamwechete nani? naJesu Kristu. Haleluya. Zvakamboita ipo paya zvekuenda pamuchinjikwa, aitwa sei achididi achizororerwa pamuchinjikwa, handiti? Yes. Achizorobudisa upenyu hwake, handiti? Achizonzi aendeswa kumakuva. Ndo zvakafanana nezvikuitwa munhu pari kugamuchidzwa shoko raMwari achiritenda, achizotorwa achinobhabhatidzwa paya paya. Akafanana naKristu anoendawo kupi? Pamuchinjikwa nekunoiswa pai muguva. Pati haagare muguva nekusingaperi, anobuda muguva, handiti? Yes. Saka time yaunobuda muguva waakune humwe upenyu hwasiyana neupenyu hwaungabuda uko kumashure, handiti? Saka from that very same time unenge wakutotaura kuti ini ndakamutswa pamwe chete naKristu, tiri active paupenyu huri sinless. Yes, verengai. Kuti saiye Kristu akamutswa kuvakafa nokubwinya kwaBaba. Yes. Saizvozvo nesuwo tifambe noupenyu hutsva. Saizvozvo nesuwo tifambe neupenyu hutsva. Saka ndo pari kunzi vana vaMwari vanooneswa naizvozvo. Saka vana vaMwari vanooneswa naizvozvo zvipi? Zvekuti vaakufamba neupenyu hutsva. Saka kana pachitaurwa nyaya yeupenyu hutsva, pane humwe upenyu hunenge hwakamboraramiwa kumashure. Munhu akazobuda mahuri akuenda kune uhutsva. Haleluya. Amen. Haleluya. Saka uhutsva hwakuraramiwa hunoraramiwa bedzi nevana vaMwari, hunoraramiwa bedzi nevanhu vatenda kushoko raMwari vakaberekwa patsva, vachiberekwa naKristu. Saka pakuberekwa kunoitwa mwana wega wega kana achiberekwa, ropa rinorarama maari nderababa vaita sei? Vamubereka. Saka zvinozoonekwa kuti uyu akaberekwa naMwari nenzira nemutoo wemararamiro pamwe chete nekuita sei? Nekusaita zvivi. Haleluya. Saka ndozvikunzi vari vana vaMwari vanooneswa naizvozvo. Vari vana vaMwari vanooneswa naizvozvo. Haleluya. Pamwe chete. Yeah. Verengai. Nokuti kana takave vamwe naye pakufanana naye parufu rwake, tichadarowo pakumuka kwake. Nekuti kana takava vamwe, handiti? Pakuita sei? Takafanana naye pakufanana naye parufu rwake, tichadarowo pakumuka kwake. Tichadarowo pakumuka kwake. Ava vanhu vakutaurwa ava ndivana vaMwari, handiti? Saka vanhu vari kunzi vanooneswa naizvozvo. Kureva kuti zvipi zvacho zvikuratidza kuti pane musiyano pakati pavo
nevasiri. Yes. Chapter 2 verse 29 maimabereka. Chapter 2 verse 29. John chapter 2 verse 29. Kana muchiziva kuti iye wakarurama, Why? zivai kuti mumwe nomumwe Mirai. anoita zvakanaka. Mirai. Mashenyu verenga yamabhuku verenga. 1 John 3 verse 10. 1 John chapter 3 verse 10. Yes, mozoverenga 1 John 2 verse 29 iyoyo. Vana vaMwari vanooneswa naizvozvi. Vari kunzi vana vaMwari vanooneswa naizvozvi. Vatanga tichitsanangura kuti how one becomes mwana waMwari, handiti? Yes. Saka time yaakutaurwa naye manje akutotaurwa naye semwana ava full time mwana wani? Mwana waMwari. Saka ari mwana waMwari full time anooneswa nezvinhu izvozvo zvekuti chii haaite chivi maari, handiti? Yes. Nekuda kwokuti mbeu yababa inogara mumunhu akadaro. Yes, regai. Kana muchiziva kuti iye wakarurama, Kana muchiziva kuti iye akarurama. zivai kuti mumwe nomumwe unoita zvakarurama wakaberekwa naye. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Atizi pazvechete. Taingokupa midziyo. Ndarifungidzira pane munhu achati aiwa chai. Tamboita sei? Tabuerenga ataidzokorore nesimba zve. Hallelujah. Kana muchiziva kuti iye akarurama, handiti? Yes. Kana muchiziva kuti iye akarurama, Yes. zvinorevawo kuti nevose vane vana vake vanoita sei? Vanovawo vanhu vakarurama. Saka kururama kuita zvinhu zvose zvakanzi naMwari musaite. Kuregera kuita zvose zvakanzi naMwari musaite sei? Musaite. Nekuita zvose zvakanzi naMwari muzviite. Ikoko ndokunonzi kururama ikoko. Uye munhu anomira achiti inini ndinonamata Mwari ndiri mwana waMwari, ndiye munhu wani anofanira kuziva kuti inini paupenyu hwangu hwandorarama I am sinless kubva panguva yandakatenda. Handiti? Anonzwisa kuti kubva panguva yandinonzi ini ndakagamuchira shoko raMwari rechokwadi risina kushandiswa, ndokubva ndarigamuchira kudaro ndikabhabhatidzwa muna Kristu Jesu, zvaakureva kuti akurarama mandiri haasi nyama iyi, but Kristu ndiye akurarama mandiri, nekuti zvanzi mumwe nemumwe akaberekwa naMwari, mbeu yaMwari inogara maari, handiti? Kureva kuti Kristu ndiye akugara mumunhu iyeye. Saka munhu wose ana Kristu maari, zvaakureva kuti maari haachakontrolewe by the will of the flesh, but akukontrolewa nekuda kwemweya, nekuda kwaMwari, handiti? Nekuti shoko raMwari kuna Magalatiya chapter 5 rinoti kana muchitungamirirwa nemweya, handiti? Ipapo hamungaite kuda kwenyama. Kurati kana makaberekwa naMwari hamungaitewo kuda kwaSatani. Ari kunzi kana muchitungamirirwa nemweya hamungaite kuda kwenyama. Nyama ndi Satani. Nekuti kuda kwenyama ndo kuita kwose kusina kuzvidzora mukati, kusina control zvayangoda. Ikangonzwa ndakuda kunoita upombwe izvo zvinonge ndainoita upombwe. Akangonzwa kuti ndakuda kuenda kunomba kana kunoita anything zvisina order zviya, inongoenda kunoita izvozvo because inyama. But kana muchitungamirirwa nemweya hamuite kuda kwenyama. Kurati nyama ine zvainoda, mweya une zvaunoda. Saka zvinodiwa nemweya nezvinodiwa nenyama zvakapesana kudai so. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Saka vari vana vaMwari, mbeu yake inogara muvana vake. Saka zvinozoita kuti izvozvo zvionekwe kuti ava vana vaMwari, zvinoonekwa nekuda kwokuti chiri mamuri chinomanifesta kunze ukoko. Kunyange ukaofewa mukana wokupinda muchivi kudai hazvikwanisike, nekuti mbeu yaKristu inogara munani? Mauri iwewe. Saka ndozvinoonesa vanonzi ava vanhu vanonamata ndevaMwari. Saka kuti vanhu vanzi vanonamata, even zvatakatoita panapa
tikatongoita more than 2 tikati tinonamata izvozvo zvokuti nekuti tinonamata ndozvatiri kutaura is not enough because kunamata kunofanira kuzopupurirwa nemanifestation yekunamata kwacho. Saka kungoti tinonamata is not enough zvinogona kuitwa nemunhu wese. Masangano ese akaungana all over the world nhasi Sunday so vazhinji vamwe vakaungana nezuro handiti vese vanoti chii vanonamata but hazvisiri izvo nekuti after kuti tinonamata there is something chinofanira kuzokonfirma nekupa testimony yekunamata kwani kwako. What is that thing? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mararamiro atinoita nekuti shoko riri kuti vanooneswa naizvozvo vana vaMwari vanooneswa naizvozvo ava vana vaMwari. Zvipi zvataurwa pavhesi 9 handiti zvekuti vese vakaberekwa naMwari havaite sei? Havaite zvivi. Vhesi 8 yakaitaura kuti vakaberekwa naSatani inoratidza kuti Satani ane vake vaakabereka vanooneswa nekuita sei? Nekuita zvivi. Saka vaMwariwo vanooneswa nekusaita zvivi nekuti mbeu yake inogara munani mavari. Verengai vhesi 11. Verse 11. Yes. Vana vaMwari vanooneswa naizvozvo navana vadhiabhorosi nevana vaSatani. Mumwe nomumwe usingaiti zvakarurama haasi waMwari. Mumwe nemumwe asingaite zvakarurama pamatsuko iye haasi waMwari. Mumwe nemumwe asingaite zvakarurama haasi waMwari. Saka nhasi tikaona vanhu vachitorerana varume vachitorerana vakadzi ukombo uchiitwa zvifeve zvakazara vanhu vachingoita zvavanenge zvisina kana oda zvinenge zvichiitwa zviya zvinhu izvozvo kune vari vana vaMwari chinofanira kuva chisimbiso nechiratidzo kwavari chekunyatsoratidza kuti shuwa isu tiri vana vaMwari because matiri isu mufamily yedu hamuitike zvinhu zvatiri kuona zviri kuitwa kupi? Zviri kuitwa outside the family of God. Saka zvinotoita zvekutoonekwa kudai so. That's why muchinzwa rimwe shoko raMwari rakanyorwa kuna 1 Timothy chapter 5 verse 24 and 25 richitaura richiti mabasa evamwe vanhu anoonekwa pachena, zvivi zvevamwe zvinoonekwa pachena, izvozvo zvinotungamirira vanhu ivavo pakuita sei? Pakunotongwa kwavo. Kunoti zvinoitwa nemunhu cannot be secret, zvinotoonekwa pachena. Haleluya. Amen. Maita nazo zvamunoita imimi zvinoonekwa pachena. Izvozvo zvinoonekwa pachena kwachona kune vanenge vachiona vanokuziva kuti there are only 2 sides, kunongori left and right. Handiti? Yes. Saka pamasaidi maviri rekuleft nerekuright imimi kana maita whatever action yamaita imimi inoita kuti vanhu vamire pakuona side renyu kuti uyu ndewokuleft here kana ndewokuright. Saka shoko raMwari Matthew chapter 25 verse 31 to 41 rinotaura pamusoro pemakwai nembudzi kuti makwai achaiswa kurudyi mbudzi dzichiiswa kupi? Kuruboshwe. Saka each action inoratidza munhu divi rake chairo sezvekutaurwa apa kuti vari vana vaMwari vanooneswa nezvozvo nevasiri vasingaitawo zvakarurama vanooneswa kuti nachii naizvozvo. Saka zvivi zvevamwe kana zvakanaka zvinoitwawo nevamwe zvinooneka pachena zvichitungamirira kupi? Pavanenge vachienda. Haleluya. Saka mukanzwa vanhu vachitaura vachiti komaita nazwa zvavanoita vanhu murume wavakaenda kubasa vanosara vachizoonekwa vachienda kuloji nemumwe murume, vanozosara vachizoonekwa vachipinza mumwe murume mumba, kana kuti vanozotorwawo nemumwe murume vachienda mumba memumwe murume anenge aina mai vaendawo kubasa this and that. Handiti nyaya iyoyo kana ichitaurika zvichiitikawo zvechokwadi haisi nyaya yekuotaurwa chete kuvanhu vanenge vachiona nekutaura dzimwe vasiri muna Kristu vanozvitora sekuti igeneral conversation inyaya dziri kuitika dzavari kutaurawo, but vari vana vaMwari kana vakunzwa nyaya dzakafanana neidzodzo vanobva vaziva kuti imanifestation. Haleluya. Vanobva vaziva kuti chii? Imanifestation iri kuratidzika kwekuti uyu mwana wanyu. Saka zviratidzo zvekuti munhu uyu mwana wanyu zvinoonekwa kana munhu achinge angoita action chete, and hakuna action inoitwa inosiya munhu ari neutral achi vanhu vachiti we are confused, we don't know where exactly kuti munhu yanobhilonga kupi. Hakuna. Each and every action inoitwa under the sun
inosiya munhu aine divi rake aidha kuruboshwe kana kuti kurudyi. Haleluya. Saka kana tine varume vanofanira kuhura vachisiya vakadzi vavo, zvazvinomboreva ndezvekutaurwa neshoko iri kuti vanooneswa naizvozvo. Vari vana vani? Vari vana vaSatani. Ende vari vana vaMwari vanooneswa naizvozvo. Zvipi? Zvokuti vanochengeta kutenda, vanorurama pamberi paMwari. Yes. Mumwe nomumwe usingaite zvakarurama haasi waMwari. Asingaite zvakarurama haasi waMwari. There is no doubt nezvaizvozvo. Saka maimari mukaona munhu asingaite zvakarurama mubve matongoziva pachena. Ende munhu hafaniri kugumbuka. Nebo mukataura musazvipe mhosva chero munhu akagumbuka kuti uyu ndewaSatani uyu. Handidi nozvitaura neshoko raMwari. Verengai futi ipapo, verengai ipapo. Mumwe nomumwe usingaite zvakarurama haasi waMwari. Mumwe nomumwe asingaite zvakarurama haasi waMwari munhu iyeye. There is no doubt about that. Saka ukaona munhu achiita zvinhu zvakarurama kana ukaona munhu achiba iri mbavha, ziva kuti munhu uyu haasi waMwari uyu. Handiti? Saka kana musi munhu asiri waMwari ndewani munhu iyeye? NdeweSatani, mwana waSatani. Saka mumwe nomumwe anoita zvinodiwa nababa vake. Because each and every action yaunoita, pana one baba anonzwa mufaro wakakuzara maari mumwoyo make kuti mwana wangu, zviratidzo zvekuti ndakabereka mwana zvakumanifesta, zvakuonekwa pachena. Handiti? Saka paunoka paya Satani anenge achifadzwa nazvo zvisingaite. Paunoitawo zvakarurama paya Kristu anenge achifadzwa nazvo zvisingaite. Yes. Verengai. Naiwo usingadi hama yake. Verse 11. Verse 11. Yeah. Nokuti ndiro shoko ramakanzwa kubva pakutanga. Nekuti ndiro shoko ramakanzwa kubva rini? Kubva pakutanga. Haleluya. Amen. Ndo shoko ramakanzwa kubva rini? Pakutanga. Yeah. Mwari haite sei? Mwari haashandi. Ndiro shoko ramakanzwa kubva pakutanga. Nanhasi kunyange mukanzi maparadzwa bhodhi iyi yaparara babashenda havasisipo, vavata rufu. Handiti? Yes. Shoko rinosara richingova shoko rakamira. Harichinji. Amen. Vanozoya even mageneration anozotevera kumashure kwedu tese tavata rufu, anosvika shoko iri rakangomira, rakanzwikwa kubva pakutanga, rikaparidzwa kubva pakutanga. Saka shoko rakanzwika rikaparidzwa kubva pakutanga nderekuti chii? Tinonzwa muapostori waMwari John akutonyora imwe conversation so yakanga iri between Jesu pakuaita panyika paya. Handiti? Amen. Asangana nemunhu anonzi Nicodemus. Along the way conversation tinozonzwa Ishe vakutaura manje John ndobva arekodha pasi. Zvikanzi baba vakada nyika nekudaro kuti vakaipa kumwanakomana wavo kuti ani nani anotenda kwaari aregere kufa asi ave nechii? Neupenyu husingaperi. Ndiro shoko ramakanzwa kubva pai? Pakutanga. Rekuti chii? Wetanzwa kuti chii? Shoko ranga riripo kubva pakutanga ishoko rerudo. Yes. Haleluya. Amen. Shoko ranga riripo kubva pakutanga uye nazvino nekusingaperi, rinoonesa vana vaMwari, ishoko rerudo. Haleluya. Verse 11. Nokuti ndiro shoko ramakanzwa kubva pakutanga kuti tidane. Shoko rerudo inova ndo the foundation upon which the base yellow pairi pa. Haleluya. Amen. Saka tunaona kubva pakutanga. Handiti? Yes. Even before the establishment of this New Testament, before the establishment of the New Covenant, iri ndo shoko ranga riripo rakamira rekuti chii? Rekuti vanhu vanofanira kuti vadanane. Ndosaka muchinzwa kuti raitaura Matthew chapter 22 verse 37 kusvika pa40. Iverenge nemunasinana kwatosvika pa Matthew chapter 22 pane muri vana John 13 verse 34. Yes. Ndokupai murayiro mutsva wokuti mudane. Murayiro mutsva wandiri kukupai ndewokuti chii? Mudanane. The new commandment yandiri kukupai imimi, uyu murayiro hausi kupiwa nyika, hausi kupiwa vanhu vese.
uri kupiwa avo vari kunzi vose vakamugamuchira. John chapter 1 verse 12. Asi vose vakamugamuchira akavapa simba rekuti vave vana vaMwari. Saka murayiro uri kunzi ndinokupai murayiro mutsva wokuti mudanane pana John 13 verse 34. Hausi kupiwa vanhu vese panyika zvokuti munhu wese anogona kubata bhaibheri oti zvakanzi tidanane kwete. Uri kupiwa vanhu vari kunzi vana vaMwari, vanzi vanooneswa naizvozvo kuti havaite zvivi. Saka mukusaita zvivi kwavo vakazara nekururama. Kururama ikoko ndokune manifestation yerudo, ndokune manifestation of love pakati pavo. Ndo zvakangoita iri shoko ndakuchinja kubva pakutanga. Ndo murayiro wakapiwa naMwari kubva pakutanga. Saka zvose zvakazenge zvakuitwa kuOld Testament nekuti Mwari akaita sungano yekare, ndiye Mwari akazouya akaishandura akagadzira imwe sungano akaiti ndo sungano itsva handiti. Saka Mwari mumwe chete iye pakutanga kuOld Testament paakanga achitaura mirayiro yose yanga ichiitwa ichinzi usazodai, musadai. Zvose izvo zvaidzoka pashoko 1 rekuti kana munhu akanzwisisa shoko rekuti handifanire kubira hama yangu iyi, zviri kureva ndinoida hama iyi, chinoita kuti ndisabe nyaya yekuti ndinoida hama iyi handiti. Saka kuida kwandinoita kunotoita kuti chiri chayo ndisachida, asi ndinochiprotecta because ndinoida. Ndo zvinoita kuti ndisakutorere mukadzi kana kuti usatorewo mukadzi wangu because tinodanana handiti. Yes. Verengai. Oh, alright. Ndinokupai murayiro mutsva wokuti mudane sezvandakakudai ini. He is the first man akatanga kudemonstrate nyaya yekuda handiti. Saka isusu kana takuda hatingoda zvisina order, tinoda tichidzidza pana Kristu nekuti iye ndiye akatanga kuda. Kutanga kuda kwaakanga achiita iye yanga iri demonstration kana kuti example yekuti isu kana takuzoteera kumashure takuona kuti saka kana tichida tinoda sei handiti. Yes. Nemi mudanewo saizvozvo. Inini zvandakaita imimi do the same. Vose vachaziva naizvozvo kuti muri vadzidzi vangu. Izvozvo ndo zvanzi vanhu vachaita sei. Mambovereka kuti vachaoneswa naizvozvo, vana vaMwari vanooneswa naizvozvo handiti. Ndo zvimwe chete zviri kutaurwa apa zvokunzi vose vachaziva naizvozvo. Zvangofanana nekuti vose vachaoneswa naizvozvo kuti muri vana vaMwari. Vose vachaziva naizvozvo kuti imi muri vadzidzi vangu. Kuti vadzidzi vangu zvangofanana kuti futi vana vaMwari, madisciples aMwari, vanhu vanotenda kuna Mwari, vanotevera Mwari. Vose vanoonekwa kuti vari kutenda vachitevera Mwari mumweya nezvokwadi. Nei? Nekuda kwokuti pakati pavo pane rudo, vanodanana. Yes. Kana muno rudo pakati penyu. Kana muine love pakati penyu. Yes. Matthew 22 verse 37 to 40. Akati kwaari, ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose. Ida Mwari Ishe. Ida Ishe Mwari wako nechi? Nomwoyo wako wose. Nemwoyo wako wese. Mazvizo maimani. Hazvina kunzi idai parechi nemwoyo wenyu wese apa kutanga. Zvanzi ida Mwari nemwoyo wako wese. Ukaona zvakunzi nemwoyo wako wese kutanga mabasa enyika. Zviri kureva kuti hazvisi kuzofanira kuitika zvokuti vanhu vari kuzotora munhu ari kunzi ida nemwoyo wako wese uya handiti. Vari kuzomubvisa pamweseni yake oreplacewa nemunhu. But murayiro waMwari ndewekuti ida Mwari wako iwewe uchida wekwako. Unozvida chii? Iwewe. Kureva kuti imi kana makatenda uyu akatenda, mese maberekwa nani? Nababa 1. Saka muri vanhu vamwe chete imi handiti. Zvakufanira kuti imi mamuchafanira kuva selfish. Makufanira kungozvida semadiro amunozvida. Makufanira kungoda mumwe wenyu semadiro amunenge sei amunongozviita iwayo. Ndizvo timozvitora physically panyama seexample handiti. Ndizvo kamaishe izvi kutaurwa. Munozvitenda? Alright. Kutenda ndizvo kana. Ida kumwoyo wako wekwako sechi sekuzvida kwaunoita iwewe handiti. Imimi munozvida sei? Munozvida sei? How do you love yourself? Zvinozoratidzawo futi kuti the same way you love yourself ndo madinofta munongoita maita nazo aya. Handidi kugumburiswa, handidi kudziva zvakaipa, handidi
kupiwa vesiwo linandi linganutichira zvakaipa nje linganutinyeya handire munganutibiya. Yes. Zvimwe zvinhu ndo mabiro avanozviita iwayo handiti. Saka kuna kuti mabiro acho avanozviita iwayo ndo the same way yavanongotiita futi avasaizo handiti. Neimwe nzira physically handiti imimi handiti munotenda Jesu Kristu ndi baba wenyu. Ichokwadi kuti makaberekwa neshoko rake. Saka muri mwana waMwari, muruti muri vana vaMwari apa handiti. Munotenda kuti ava futi vakaberekwa una baba venyu. Vanoti Jesu wacho. Munozvitenda. Saka munoti imimi neava muri masisters. Yes. Saka ava ndevekwenyama. Vanaro ine dress black yakadai. Awapfeke zveblack. Ndozi shoko rati wechipiri unofanana naiwoyu. Yes. Wekutanga wacho wangonzi ida Mwari wako nemoyo wako wese, nemweya wako wese, nekufunga kwako kwese. Handiti? Zvikanzi wechipiri unofanana neiwoyu. Handiti? Yes. Wechipiri unofanana neiwoyu. Ndewekuti ude wekwako iwewe. Sekuzvida kwaunoita sei? Kwaunozviita. Kwaunoita iwewe. Yes. Handiti? Amen. Saka wokwako wacho ndiani? Jesu Kristu. Jesu Kristu ndiyo baba vako. Yes. Saka kuna kuti zvauri ndozvingori uyuka ndove kwako kavo handiti ndozvo zvakaita kasisani. Kana chiri chokwadi ndizvo here kuti mai widzo vanaro dresi rakadaiwo kozi mimi kuti muve navo ndikufananidzira nekuzvita kwepanyama kwamakaita kwapanyama chaipo handiti. Yes. Kuratidza kuti ndizvo chokwadi uyu mwana wababa venyu uyu. You guys are sisters because Mwari mumwe cheteka handiti. Baba Sheni kana muri imimi one other handiti. Sheni naShani kana vari vana venyu vese handiti. Vanofanira kungoziva kuti takaberekwa nababa vani mumwe chete ende ivo love inobva pamuri imimi inopinda mavari vese nekuti ropa riri mavari nderanyu nderenyu. Saka they are brothers handiti. Yes. Ndozvo zvakangoita kuvanhu kana vaberekwa mumweya neshoko raMwari vakaparidzirwa vakatenda. That's why muchinzwa Ephesians chapter 4 ichizotaura nyaya kuti kune kutenda kumwe chete naMwari mumwe chete nerubhabhatidzo rumwe chete handiti. Kurati Mwari wacho kana ari mumwe chete anobereka vanhu neshoko. Akabereka uyu neshoko, shoko rimwe chete ndonobereka uyu ndonobereka brother hope handiti. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Saka maishe ndati imi kana uchitenda uyu mwana wababa wenyu ndowekwenyu. Kana imimi dress ramina romakaritenga nekuti makanzwa ndikurida ira handiti. Kurati muri kuzvida mobva manzi the same way yamuri kuzvida nayo itai sei? Itai the same thing. Saka zvaakutoreva kuti zvamuri zvinofanira kunge zviri ndozviriwo uyu handiti. Uyuwo zvaari ndo zvinofanira kunge zviri uyu nekuda kwekuti ndochi ndokuda kwaMwari. Vanhu vaMwari vanoita sei? Vanooneswa naizvozvo. Vanhu vaMwari vanooneswa naizvozvo. Amen. Hallelujah. Yes. Tiri pamwe? Yes. Alright. Wechipiri unofanana naiwoyo. Verengai. Yes. Murayiro yose navaprofita zvakabatanidzwa murayiro iyi miviri. Yes. Mirayiro yose handiti. Zvikanzi mirayiro yose yakabatanidzwa ipapo zvikurevei? Zviri kurevei? Zvireva kuti mirayiro yose matengo ayo akabatanidzwa ese akazoiswa pachinhu ichi handiti. Kureva kuti the Old Testament law yaitaura about chinhu chimwe chete and chinhu chimwe chete chete chaitaura nezvacho ndicho chakutaurwa panapa ichi chelove. Hallelujah. Amen. Kana pasina kudanana hapana kutenga. Ende shoko raMwari riri kuna Hebrews chapter 11 handiti. Is it verse 6? Kana pasina kutenda
hazvibviri kufadza Mwari. Saka kana hatitaure nyaya yekuti tinotenda kana vanhu vasingadanani, ende hatitaure nyaya yekudanana kana pasina kutenda, unless kana kudanana kwedu kuri kwenzira yenyika. Bosi kudanana kuri paviri, kana kuri kwenzira yenyika kunotisisisa vanhu vangotarisawo vari pavo panyama, vari hama dzavo panyama, futi havatongotarise vese, vanenge vachikotiwo vari padhuze vachona ivavo. Handiti patikana zvavo zvaMwari manje zvakuita zvive compulsory zvokuti tinofanira kufanana tose pakati pedu. Ndizvo kwakabatsira according neshoko raMwari. Saka mirayiro yose yakazadziswa pane iyi yekuti vanhu vanofanira kudanana, kusiri kwekunyengera, kudanana kuri kwechokwadi chaiko chaiko. Ati mukudanana manje mune zvinhu zvakawanda zviri involved. Babatsiro kana chiri chokwadi kuti zvinhu zvatotenda babashei zvinora kuti vaitanatswa havafaniri kunyara kuuya kwamuri kuti my brother, mwana wababa vangu, handiti inini ndaomerwawo. Chiri kuita kuti vauye kwamuri ichi kuziva kuti muri mwana wababa vangu, handiti. Haleluya. Amen. Shoko iri ichakatenda tinofanira kutaura shoko iri. Haleluya. Pane imwe nguva tine nguva yakakwana shoko rerudo chaiko chaiko. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nekuti shoko raMwari rakanyorwa rinoti usave nechikwereti nemunhu. Yes. Asi chikwereti cherudo. Asi cherudo uve nechikwereti, usave nechikwereti chemunhu asi cherudo. Babatsiro munoziva here kuti hazvifanire kuti nini mukange mimi makatoomerwa ndikukwerete sei manje. According nekuda kwaMwari kana tiri vana vaMwari hazviite. Inyaya yekuti hama ndakaomera, handiti hama yekuzwisisa zvazvinoreva ndakamaoko sekuita sei sekuzvida kwaunoita. That's why muchiona kuti paJerusalem pana Acts chapter 2 after the establishment ye-New Testament covenant, handiti shoko raMwari rakanyorwa tikateedza the book of Acts yese unosva ichinopera kudai so inoratidza kuti vanhu vanga vari muOld Testament, vanhu vaya vanga vasinganamate, vanga vasina Mwari, despite kuti vaichengeta Sabata, despite kuti vaibvisa chegumi, despite kuti vaita zvose zviri pamurayiro vachienda masinagogu avo, but vanga vasinganamate until pazoitwa established the New Testament covenant inova testament yekutenda, handiti. Yes. Zvinonzi New Testament covenant yaitwa establish. Shoko raMwari rakaparidzirwa vaIsraeri vaJudha vanga vari pamutambo wavo wePentecost paJerusarema. Remember kuti Israeri royega yainamata. Izvi zvakuti chengetai Sabata, bvisai chegumi, itai sotambai Paseka, itai mutambo ematumba, zvazvisiri zvedu isusu rudzi rwevaHedheni. Isusu tese munhu asiri wokwaIsraeri. Ukatarisa track record yavo yese ikatadza kusvitsa kuna Jacob, hausi muIsraeri, handiti. Saka kana usiri muIsraeri kudaro painzi ava pavanonzi udza vana vaIsraeri kuti zvinoti vaHedheni takatisipo ipapo, handiti. Saka murayiro waMwari waipo vaIsraeri chete. For example, sekuti uyu ndiJose, uyu ndiArthur, handiti. Vana vaArthur pavanonzi udza vana vaArthur kuti zvakati nezvakati nezvakati, panokokorodzwa pounganidzwa vana vaArthur chete. Vana vaArthur voudzwa kunzi zviri kunzi itai zvakati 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 imi vana vaArthur. Vana vaJose havaite zviri kunzi itai vana vaArthur because apa pavanhu vaiswa mabrackets, handiti. Vaiswa malines of demarcation. Zvinova zviri kudirecta kuvana vaIsraeri chete. Vari vana vaIsraeri ndo vari kunzi itai izvi neizvi neizvi neizvi. Saka ndo vanga vakapiwa murayiro vachinzi munofanira kuita zvose zvavaiita zvezvi, handiti. Asi kunyange zvaitika kwavari kudaro hazvina kuvaita kuti vanzi vanonamata, hazvina kuvakwanisa pakunamata kusvikira kwaya New Testament. That's why muchiona kuti ivo vari pamutambo wavo wePentecost zvavaita vakarayirwa zvezvi. Shoko rinoti mweya mutsvene ndo pawakabva waburuka. Saka zvavakonfema kuti chii vaichengeta murayiro vachiita mitambo yavo yose ita zvavaiita but vasina mweya mutsvene, nekuti mweya mutsvene wakatozoburuka, waburuka vakatoshamisikawo
Komunoshandisira seiko izvi ndo nature yenyu kai munofanira kuti mu spiritual nature kana kuti munonamata Mwari. Handiti? Yes. Asi ivo vakanoshandisira vaurwa ndimi dzichitaura. Ndobva patozosimuka Peter apinda mu New Testament church, mu New Testament covenant, aburukirwa naMweya Mutsvene yeye. Ndobva atanga kuparidza achivaparidzira. Avaparidzira ndopa vakabayiwa mwoyo neshoko. Handiti? Ivo vari pamutambo wePentecost, mutambo wokunamata unoitwa naIsraeri. But vazobayiwa neshoko manje ndobva vabvunza Peter nevamwe vapostora. Zvikanzi saka toita sei? Zvikanzi naPeter nevamwe vapostora, tendeukai mumwe nemumwe wenyu. Haana kuti vamwe venyu tendeukai, akati mumwe nemumwe wenyu. Kuna kuti vanga vasinganamate vese. Hapana ainamata iye vachiti vari kunamata. Zvikanzi mumwe nemumwe wenyu ngaatendeuke mubhabhatidzwe nechii? Nezita raJesu. Nezita raJesu. Kuti muregererwe zvivi, mukanganirwe zvivi. Kuna kuti vachitochengeta masabata vachitobvisa zvegumi zvavo kudaro, vanga vari muzvivi. Vaitoda kuti vatendeuke vabhabhatidzwe nezita raJesu. Kuti vaite sei? Varegererwe zvivi. Varegererwe zvivi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Saka New Testament ndobva yaitwa establish. Ndobva yazodaidzira vanhu vese shoko raMwari. Nesuwo isusu vaHedheni tanga tisimboripo chazodaidzwawo neshoko raMwari. But taakudzidziswa chinhu chimwe chete manje. Chekuti chii? Chidanani. Ndokunonzi kunamata ikoko. Verekai. Chapter 2, 1 John chapter 2, verse 7 and 8. Naida maverenga manje kuvari kunonoka kusvika. 1 John chapter 2. Tine nyaya Verse 7 and 8. Yes. Musoro weshoko murayiro worudo. Murayiro werudo. Vadikanwa. Inzwai. Murayiro werudo azvinangoti murayiro. Kazi wechi? Werudo. Werudo. Kuri murayiro ndewaMwari. Yes. Vadikanwa ndikunyorerei murayiro mutsva. Imimi church hatisi kunyorerwa chinhu chitsva nhasi isusu. Chisangobvira chakanyorerwa vakatitangira. Yes. Asi murayiro wekare. Ndiri kukutaurirai murayiro wekare watanga tichitaura uya. Yes. Wamakanga munawo kubva pakutanga. Waitinawo kubva pakutanga. Murayiro wekare ndiro shoko ramakanzwa. Saka murayiro wekare ndiro shoko ramakanzwa. Kurati shoko murayiro wekare pakutanga vasheni manomboitaura akaita kai. Handiti? Yes. Hanzi pakutanga chii? Pakutanga. Shoko ranga riri kuna Mwari. Taurai kati munoverenga. Zvinonzi pakutanga chii? Anga vachaura. Munoti chekuita sei? Shoko rakanga riri kuna Mwari. Shoko rakanga riri Mwari. Ndo riri kuparidzwa rimwe chete iroro. Handiti? John chapter 1. John chapter 1 verse 1. Pakutanga shoko rakanga riripo. Shoko rakanga riripo. Shoko rakanga riri kuna Mwari. Hanzi chii pakutanga? Handiti? Rakanga riri kunani? Kuna Mwari. Yes. Shoko rakanga riri Mwari. Shoko rakanga riri Mwari. Iroro shoko rakanga riri Mwari. Ndiro riri kunzi tiri kukuparidzirai kwete zvinhu zvitsva. Yes. But shoko rarini? Kubva pakutanga raingovapo iroro. Yes. Ratanga tichiudzwa kuti irinova ndiro shoko rechi? Rerudo. Shoko racho ndiro rudo. Yes. Yes. Verekai. Nini? Verse 8. Pamwezve ndinokunyorerai murayiro mutsva. Pamwezve ndinokunyorerai murayiro mutsva. Chiri chinhu chazvokwadi kwaari nokwamuri. Chiri chinhu chechokwadi kuna Mwari nekwamuri mukereke. Nokuti rima ropfuura. Chiedza chazvokwadi chovhenekera. Chiedza chezvokwadi chovhenekera chinova ndiye Kristu. John 8. Takazvidzidza izvozvo. Yes. Uyo unoti ndiri muchiedza. Inzwai manje apa. Inzwai apa. Maifanira kuti kwanga kuti tiri kuchikoro taiti underline apa. Handiti? Mupasei mupabatisise. Hanzi uyo anoti ndiri muchiedza. Handiti? Yes.
anoti ndiri muchiedza. Chiedza takanzwa kuti John chapter 8 verse 12 Jesu achitaura ndini chiedza. Handiti? Saka tikanga pachitaurwa zvechiedza biblically panotaurwa zvaKristu. Kristu ndiye chiedza. Handiti? Saka apa pari kunzi uyo anoti ndiri muchiedza. So in other words pari kunzi uyo anoti ndiri muchiedza. Pari kunzi uyo anoti ndiri munani? Ndiri muna Kristu. Shani. Welcome, we start over. Handiti? Good. Zviri kunzi uyo anoti ndiri muchiedza. Kunoti anoti ndiri munani? Saka ukanzwa munhu achitaura zvechiedza ari kutaura zvaKristu. Ukanzwa munhu achikanawo zvaKristu ari kutaura zvani? Zvechiedza. Saka kuti chiedza ndokuti Kristu, kuti Kristu ndokuti chiedza. Handiti? Saka apa ndo papanzi uyo anoti ndiri muchiedza. Tikati zviri kureva kuti uyo anoti ndiri muna Kristu. Yes. Uyo unoti ndiri muchiedza achivenga hama yake. Wani mulozvinhu. Anoti chii? Ndiri muchiedza. Uyo anoti ndiri muchiedza. Asi at the same time anoti ndiri muchiedza ini. Kurati anoti ndiri muchiedza ni munhu anoti inini ndiri muna Kristu inini. Inini ndinonamata ndo zvanenge achitaura handiti? Yes. Munhu iyeye paanozvitaura izvozvo asi at the same time aine ruvengo mumwoyo make. Handiti? Amen. Yes. Achiri murima kusvikira zvino. Munhu iyeye ari kunyemba haanamati. Munhu iyeye ari murima kusvika nanhasi. Kana paine munhu anotanonamata Mwari but achivenga hama, munhu iyeye haanamata, ari murima. Haleluya. Amen. Tiri kunzi ari murima kusvika zvino ndi Satani. Handiti? Saka opposite yeruvengo chii? Kuda. Ndizvo? Amen. Opposite yeruvengo chii? Love. Ilove. Handiti? And opposite yelove chii? Ruvengo. Saka kana munhu asina love ane ruvengo. Kana munhu asina ruvengo ane chii? Ane rudo. Ane rudo. Saka zvanzi uyo anoti ndiri muchiedza asi panguva imwe chete achivenga hama yake. Yes. Unoda hama yake unogara muchiedza. Hapana chigumbuso maari. Saka ngatidzokei tombota zvataitaura last week paya. Chika chaverenga shoko raMwari sometimes. The only way you can be honest enough to yourself ndezvekuti zvawaverenga zvese handiti? Wongozvitora wakagara pasi uri wega wavhura shoko raMwari uri kuverenga. So 1 John chapter 3 verse 11 handiti? Yes. What alright? Those are kutaura regarding confirmation shoko inoenda kuna 1 John chapter 2 handiti? Yes. Bonofra verse 9 uri kuverenga zvatinoita vanavo. Wobvawanza shoko raMwari chiti uyo anoti ndiri muchiedza. Imi vabereki vane vana tichakova imi muzokwanisa kukontrola vana. Was serious. Imimi ndimi vanovachadzidzira nautano. Was vana vanodisturba kudzidza shoko raMwari. Ati kuchanga next week maitana ndo wanenge waitamba nawana panzi. Serious. Anozoga hapano vanhu vasatani vaiti chingoti vana vachidzidzise paflow yeshoko. Ndezvese kuti kurova vabereki vacho. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Saka zvanzi anoti ndiri muchiedza achivenga hama yake. Handiti? Ndopatiri kuti papasheni. Shoko iri mariverenga so. Wariverenga muri mega imi handiti? Unofanira kuita self introspection kuzvizvera wega. Saka ini ndiri mukunamata here ini. To be honest, let me be honest with myself. Ndiri mukunamata here zvinhu zvandikuita ini. Handina here munhu wandinoti ndine ruvengo naye paupenyu hwangu hwese. Be it vanhu hama dzemweya kana kuti hama dzepanyama chaidzo. Kana mukugarisana mucommunity. Handina here pasi pemwoyo wangu
munhu andinoti uyu handimude uyu uyu handakana ndiri naye ndongorora malaifi yangu yaneta yake uyo anoti ndiri muchiedza achivenga hama yake handiti ndozvataura neshoko kai saka are we in the light tiri muna kristu here? That's the question each and every one kusanganisira neni zvandofanira kuzvibvunza kuti ndiri muna kristu here. Kana ndiri muna kristu shoko ramaverenga riyarati ngazvioneswe zvinooneswa naizvozvo handiti saka kana zvioneswa naizvozvo zvinofanira kutoonekwa kutoti inini ndiri muchiedza zvechokwadi kuti handina kunyange nemunhu mumwe chete wandirovenga inini ndini ngandivengwe nevanhu vese handiti vanhu vese ngavataure zvavanoda pamusoro pangu zviri negative vanhu vese ngavandipomere kana kundinyepera it's fine there is nothing wrong with that but inini ndiri kuita sei inini wacho kana ndichi ndiri mukunamata ndiri mukuda here ndiri kudanana here nehama ndiri kuda hama here nekuti zvanzi anoti ndiri muchiedza achivenga hama handiti yes ndiverengei verse 10 unoda hama yake unogara muchiedza anoda hama yake anogara muchiedza hapana chigumbuso maari hapana chigumbuso pamunhu anoda hama yake asi unovenga hama yake asi anovenga hama yake uri murima unofamba murima haazivi kwaanoenda saka munhu anoti anonamata asi achivenga munhu yeye akafanana nemunhu akaita sei ndozvandati tichitaura paipa kuti it's easy kutaura tiri chechi kudaiso handiti it's very easy kutaura tiri chechi kudaiso but are we really the church of Christ? Kana ukatsika hausi kutsikawo back ukatuka hausi kutukawo back here back to sender. Hallelujah. Amen. Tinokudanana here zvoukama chaizvo zvoukama chaizvo ukama uvanzike muziya ndizvo handizvo maishei nemi mai ukama hunovanzika here handiti zvinokuoneka pachena kuti aiwa sandina ene masisters azvioneka handiti saka imi matenda mukati imi muri masisters makaberekwa nababa vamwe chete nini ndizvo here handi pachena ukama hauvanzike kaunooneka ndizvo here sisani munotofambidzana nasista venyama mwana wababa venyu maisheni munofambidzana here nemwana wababa venyu munotokurukura everything sevana vababa nababa so are you really sisters vana vababa wani ukama hauvanzike unooneka handiti kutenda kana muchiti ndizvo zvokwadi ngaite sei ngakuzvetse great sign yekuti muri muchiedza handiti vachiri kudzidza kana muchitenda kudaro mwari ngaakudye muri muchiedza asi kana musingadaro there is a reason why musingadaro so what is the reason inokutarisa kuti mudaro it means somehow kunyepa hamuna kudo pane kunyeperana nekuita sei unyengeri nekuhwandirana because dai zvanga zvisina kudaro kana muri muchiedza mese maifana kunge muchita zvinoratidza kuti chii muri muchiedza saka vanhu vakamira pakuti vanonamata so izvozvo it's fine taura kuti munhu unamata but kunamata hakuswe pamuromo kuri pachii pamabasa saka inzwai shoko rakwaiverenge hwana vakurinde is it 13 muverenge verses 1 to 3 kana ndiri right zvainotaura pavanhu kana chiri chokwadi kuti vanhu vari kuna kristu nekuti chinogona kuva chokwadi the other way ka vanhu vanogona tinonamata isu chiri chokwadi kuti vanonamata kuna satani kwete kuna kristu yes verse 1 to 3 kunaka kwerudo yes chero mukati munonamata nekuti ndimi dzinotaurwa nevanhu vanoti vanoita sei vatimbotaurwa kumashami kunyika uko dzinotaurwa nevanhu vanoti vanonamata chero mukati munonamata muchitaura nendimi yes kunyange ndikataura nendimi dzavanhu nedzavatumwa yes ndisina rudo musina rudo mavasendarira dzinorira nedare rinongoti ngwere nedare riri kuita noise ngedengedengede kunyange tine chipo chokuprofita chero ukatoita muprofita vamwe vanodetsa vanhu kiu vari kunyika hazvina basa hatisina kuti faina iri kuti zvirirai kana zviri wrong kana chii but ngatimbotauratsvagai panyaya yekuti chii vanhu vanopinga vachiti vanonamata nekuti muprofita anowanika pavanhu vanoti vanonamata handiti yes
ndichinzwisisa zvakavanzika. Chero ndikazwisisa zvakavanzika so. Nokuziva kwose. Yes. Kunyangwe ndinokutenda kwose. Chero ndine kutenda kwese. Kuti ndibvise makomo. Ndisine rudo. Yes. Ndizichinja. Mazvinzwa? Saka kana ukati unonamata usina rudo hausi chinhu. Takambodzidza rimwe zuva tikati kunamata kwechokwadi kwerudo kunobva pasi pemwoyo kuri inspired by the word of God. Ndepekufambira nherera, chirikadzi, kudanana, kubatsirana vanhu vanoshayiwa and so on. Handiti? If we are to ask right now from the day ratakadzidza izvozviye, how many among us asi vakazotsvaga nherera asi unotaura zvembiri, just one, asi unotaura zve2 babatsuru. Handiti? Just one imwe chete. Because hapana asiri kushanda munomu. Handiti? Yes. Hapana asiri kubata mari munomu. Handiti? Ngati ani munhu shoko iri mukataura nendimi dzakasangana dzevatuka kana nedzevanhu kana mukaziva zvakavanzika zvose mukanzwisisa magwaro kana mukaprofita zvekuita muprofita wembiri chaizvo kunzi aiwa panonzi endai kwamupumusa vanozikana pakati muprofita ava. Handiti? Ndobva pazopedzera pachinzi asi usina rudo hausi chinhu. Kuroti there is a possibility yekuti one ave a prophet asi iye asinganamati. Munhu anogona kuti muprofita uyu asinganamati. Munhu anogona kuti mufundisi uyu ndipreacher uyu iye asinganamati. Kusanamata kwacho kuri papi? Kuri pakushaya rudo. Nekuti kana takutaura zverudo hatisi kutaura nyaya yemunhu anowana chete. Tinotaura nyaya murombo pafizikali munoda kupedzisera anofanira kunge aine rudo naiye futi. Amen. Haleluya. Tiri kuti one tanzi kana ndichiti ndiri muchiedza. Handiti? Kana munhu achiti aiti ari muchiedza iye achivenga munhu iyeye haanamati. Tikaona masisters vakonfirma kuti vari muchiedza shuwa vana vavo vababa vavo hani. Tikati Mwari ngaakudzwe. Handiti? Tikati shoko raMwari rikati kana pasina rudo hapana kunamata ipapo. Handiti? Tikatidzosera pakudzidza patakamboita rinonzi rudo rwechokwadi nekunamata kwechokwadi. Kusiri pakutaura, kufambira nherera, kutengera chirikadzi. Handiti? Toda one after tambodzidza izvozvo akatsvaga nherera imwe chete. Hatitotaura zvekakawanda kawanda, tingotori nherera imwe chete iwo ukazvita ukawanda chete. Handiti? Ungaibhadhara school fees. Kana ukaitengerawo hembe, just a trouser kana a shirt. Nekuda kweshoko rekungoti ndinozvinzwisisa kuti somebody anga ari supposed to look after this person haasisipo, which means that parent gap rake ndinofanira kuri replace. Handiti? Saka because obviously if a person angachifanira kunge ari responsible nemunhu asisipo, saka if I don't do it who else anozozviita? Mwero opinda mauri. Handiti? Saka toda akazviita kawanda tichitira nherera wani hatitotsvaga dzakawanda kana kakawanda kwawakazviita. Chive chiratidzo chekuti vanhu vanoita sei ava? Vakatenda. Vanhu vakatenda vari kunamata Mwari. Ngatitonamata apa chechi yaJesu. Mavhesi akazara. Vanhu vanonamata. Kana uida Bhaibheri vabvunze. Fonera ana Komatafadzwa, fonera Noah, vafonera ana Peter namai Shei. Vanoziva vanonamata. Tipa kunamata iri hama dzangu. Let us be honest, because shoko rati zvinooneswa. Shoko rati ndizvo tachine amen richinoone chiti vanhu vakona vanooneswa naizvozvo tikati amen. Ndizvo here. Ndinogoita. Not often. Ndoba ndikuda kuzvitsvaga kuti tinonamata. Hanzi vakamboita chero kamwe chete kawani. Just kawani. Uchingozviitirawo one, asi kutaura mbiri. Uchizviitawo kawani uchiitira munhu one. Akambozviita even 3 years ago even. Handiti? Kana muchitaura zvekumashure sitotorarama mazviri. Chabva ipapo. Handiti? Shoko robva rarichi
chirikadzi. Handiti? Yes. One. Ani anoziva kuti nekuda kweshoko raMwari ndakanzwisisa kuti murume ane responsibility yekuda mukadzi wake nekumuchengeta nekumupa zvose zvaanofanira kuti achita sei achiwana. Now that this lady hasisina that kind yerudo rwaanowana kumurume wake, saka zvimwe zvezvinhu zvaakushota paari. Handiti? Obviously murume was there to provide. Now munhu hasisina at least 2 liters yemafuta kuti aregere kudya nemvura. Tinotaura zvinhu zvinobatika zviri physical. Handiti? Amen. Tinyepa wadikani kuti tigotaura nyaya yezvinhu zvemweya kana izvi zvinhu zviri simple izvi kana tichida kuzvinzwisisa. Bosi ishoko raMwari handi ishoko raMwari kutaura izvo handisiri. Tikativerenge vamwe vasinazvinzwisisa. Jacob chapter 1 verse 27. Yes, James chapter 1 verse 27. Kunamata kwakarurama. Kunamata kwakarurama uku. Hey. Usine mhosva pamberi paMwari wedu. Kunamata kwakarurama kunonzi uku kana munhu apinda makunamata uku anosara asina mhosva pana Mwari. Handiti? Amen. Kureva kuti anosara munhu aripiwa pana Mwari. Yes, kuita sei kunamata ikoko? Pamberi paMwari wedu naBaba ndiko kufambira nherera. Kufambira nherera nechirikadzi pakutambudzika kwavo. Inzwai zvazvo shoko racho riri kumberi. Kunamata kwakarurama kusina mhosva pamberi paMwari ndepekufambira nherera nechirikadzi. Pamusoro pekuvafambira nekuda kwechi pakutambudzika kwavo. Kureva kuti there are some things zviri kushayika pakati pevanhu ava. Yes. Saka kunamata kwakarurama kusina mhosva pamberi paMwari kufambira nherera chirikadzi. Handiti? Pakuita sei? Pakutambudzika kwavo. Nekuti musoro weshoko ndoti ivai vaiti veshoko. Ivai vaiti veshoko. Munzwa maimani 3,000 yamunotambira every month January to December. Sure here mwana wababa vangu. Uri kuti ndeyako yese iyo. Yese. Uri 1 January to December. Saka muri kuti January to December hakuna nherera, hakuna chirikadzi, hakuna vakafa. January to December hakuna vakafa, vanhu vese vapenyu. Saka handina responsibility yekuti pane vatinofanira kutarisawo. Kana varipo vanhu vanonzi ava vakabata rufa vavo, and then vachiri vapenyu vachona vanga vari under care yevanhu vavo, isu tinofanira kutora gap iro. Handiti? Yes. Andinozvitaura neshoko raMwari. Shoko racho. Saka tikuti tikaverenga vhesi tikadzidza kudai so. Handiti? Yes. Ask yourself in a self-introspection. Kuti ukukwana here. Tirikusara tiri pati. Zvakamira sei? Pane here panoda kuti nditendeuke. Handiti? Amen. Because kana tichitenda kuti shoko nderechokwadi, tinofanira kutendeuka. Amen. Vamwe vakatotanga kukabvisa vakatanga kutoti ivo ndo vatova mabeneficiary. Ndo dzatova nherera dzacho. Ndo dzatova chirikadzi dzacho nekuti vari kuparidza shoko raMwari. Asi hazvisi zvakaita chii? Shoko Shoko raMwari. Shoko raMwari riri kutsvaga kuti tiverengai muipedzisema imani yanga ichiverengwa mwana wakurende 13. Kana pasina rudo hapana kunamata Mwari. Inoita history tinogona kusara takazara mavhesi, kuzara mavhesi nokudza kuti Genesis inotaura zvakati, chapter 2 inotaura zvakati, zvakazarwa inotaura zvakati, John inotaura zvakati, kusvika painopera kusvika kuna zvakazarwa 22. So akazara mavhesi but pasina rudo. Saka zvinobatsirei? Wangofanana nemunhu anoverenga novel kana anoverenga constitution yenyika but rudo hapana. Verse 3. Yes. Kunyange ndakagovera varombo zvose zvandinazvo, kunyange ndikaisa muviri wangu kuti ndipiswe, ndisino rudo, yes, handibatsirwi chinhu. Izvozvo zvose zvikaitwa pasina rudo
patona nyaya yekugovera varomba zviri kutaurwa pasina rudo zvisiri inspired by the way nekuti nyika inogona kuzviita izvo zvomunhu angagwa ari bhizi kutsvaga mavhoti ari kukambera achigovera vanhu achidi harusi rudo kanwe harusi rudo zvachose zvinofanana even newambo harusi rudo nderwenhema rudo rurwero kuti dakubhaiza kuda kuti vanhu vamise pari kuda kusvika iyi harusi rudo tutaura rudo rwokuti at the end of the day iwe unosara usina chaunotarisa kubenefita material handiti ndozvitaura neshoko ramwari izvozvo yes rudo rune mwoyo murefu rudo rune mwoyo murefu rune mwoyo munyoro tutarazve rudo rune mwoyo murefu rune mwoyo munyoro rudo harune godo rudo haruna godo rudo haruna manyawi haruzvikudzi regai tiverenge last verse tobva nguva dzekuona dzinenge dzafamba dzinenge dzafamba handiti 2 Peter and kuna 7 Peter 7 Peter chapter 1 verse 9 verse 9 nokuti munhu usina izvozvi ibofu unoona zviri pedo bedzi anoona zviri padhuze wakanganwa kusukwa kwezvivi zvake zvakare akanganwa zvaakaitirwa naMwari saka zvawakaitirwa naMwari ndo zvinofanira kukuleader kukutungamira kunzwisa kuti I am nothing ndambotaura nyaya ndisina kuzopedzisa tichitaura pamusoro pezvakamboitwa nevakatitangira vaya vatanga tichiti pakatanga kuparidzwa chechi yaitwa establish paJerusarema vaiva pamutambo wePentecost vakazosvika pakuti vanga vatenda vabayiwa pamwoyo paya vari vaJudha vaichengeta tsika dzemurayiro vaya pavakaparidzirwa vatenda vakazotanga kuita evaluation vakatanga kutarisa upenyu hwavanga vainahwo panguva iyoyo neupenyu hwavatenda kuhumanje handiti ndobva vazviweya ndobva vaona kuti wavaifunga kuti upenyu uhwo kuti vanofamba vanorarama zvakanaka vanodya zvakanaka vane dzimba vane mota vane mafarms vane mabhizinesi vachifunga ndo upenyu vakasvika pavakanzwisa kuti hausi upenyu huyahwo hausiriwo upenyu ende vakanyatozviona kuti hausiriwo yes I'm driving yes I'm running a business ndakafunda sterek handiti ndine mafamu ndine minda ndine dzimba dzakawanda ndine maproperties mbva vaona kuti chero zvakadaro this is not life there is real life after this life shoko ramwari rakanyorwa rinoti vanzwisa chinhu ichocho so vakatengesa zvavanga vainazvo ndobva vadzoka pahama dzakatenda dziya vanga vasina nevanga vainazvo vakati tose takafanana handiti zvinonzi vakatanga kuisa zvose zvavanga vatengesa pamwe chete pakati pavo panga pasina munhu anoshayiwa vose vaiti zvese ndezvedu hapana munhu anga akushayiwa pakati pavo ishoko ramwari handisiri kuzvitaura handiti kureva kuti mumwe akaona kuti mumwe ari kufamba netsoka indi nemota saka ndoda kuti ndifanane nemunhu uyu it's either akauya nemota yachona ikatanga kunzi mota iyi haisi yangu ndeyedu kureva kuti mukoma Jose vakafunga kuti vada kumhanya zvavada kugadzirisa ndeyavo vanodongotora ndeyavo vari kuita sei vari kuenda handiti zvese hapana anga kuti ndechake ende zvoma zvacho kuti pakati pavo hapana anga kuti mumwe nemumwe pakushayiwa kwake akawana zvaaita sei zvaaishayiwa because they understood kuti this is real shoko rokuparidzwa nevarume ava this is real ndo upenyu chaihwo uhu hausi upenyuhwo zvatiri kuita tikuzvinyengera sisisandi zvatiri kuti muri kuita ma3000 enye pamwedzi aya muri kuti January to December ayaya hausiriwo upenyu kunyange mukati I want to do this and so then zvikatoitika izvozvo that's not life kana musina kuzadzisa murayiro weshoko rerudo wekudanana pakati pedu zvishoma zvamuinazvo ngazvive zvishomawo kune anoita sei anoshayiwa move pamwe chete mosangana pashoko rekutambudzika Mwari achirumbidzwa achikudzwa achinamatwa vanhu vose vachifara saka muchinzwa James uyu achizongotaura nyaya yekuti kwokutenda kusina mabasa kwakafa zvinondibatsirei hama dzangu kuti ndosvika pamunhu ane nzara ndoti God bless you Mwari ngaakuitire zvakanaka hama ndisingamupe chekudya chiri kudiwa kuti munhu yave nesimba pamuviri wake munhu haana hembe haana chekupfeka kana chekufuka ndosvika ndoti Mwari ngaakuitire zvakanaka kunamata here kutenda here zviri kubatsirei
Nobata msoro. Apana kuzvikubatsira. What's the point of tinyengetere? Is it everything that zvatinofanira kuti kana tasvika pazvino tingatinyengeterei? No. Zvimwe hazvidi prayer zvikuda solution yekutoti ndinofanira kumutengera jacket kuti asatonhorwa. Yes. Physically. Tikadaro taita sei? Chanamata. Haana pekugara uko. Tinotorana kuti hapo ngatigare pamwe chete. Hatiti tinoona vana vakawanda. Tiko kunamata iko. Those who are neshoko raMwari. Yes. Verenga minutes. Saka hama dzangu. Yes, inimi hama. Kereke. Shingairai kwazvo. Kuti musimbise kudanwa nokusanangurwa kwenyu. Kana chiri chokwadi makadanwa mushoko raMwari. Kana chiri chokwadi kuti muri vatsanangurwa imimi. Shingai musimbe kwazvo pachimechi. Yes. Nokuti kana muchiita izvozvi. Kana muchidaro. Hamungatongogumburwi. Yes. 11. Alright, we can do it. Papa, is there any question? Can anything which would contribute? Any question? Mvunzokura kuti hazvisikumbisika here kana kuti zvaanzwisisika zvakanaka kana kuti aibabatsuru zvanzwikwa kwasara manifestation yacho kuti 3000 yamai mati ndatogarwa 500 yangu yakuti yakawandisa munhu 1 because iroro ndoshoko rechokwadi vadikani, iroro ndoshoko rechokwadi. Chechi kana vanhu vakunamata chaiko chaiko hatigone kutoti ngatinyorane mazita kuti waita chii waita chii. Anditi pakati pedu ipapa tinotozivana kuti munhu uyu ari in need of this and that. Anditi? Yes. Then make it your duty kuti munhu yeye aite sei kwanise kurarama zviite zvakanaka. Tese tinamate Mwari zvakanaka tichiziva kuti tine upenyu husingaperi hwatakagadzirira. Chinodonzo rekunamata nekuita kwese iko kuitira tigoenda kuupenyu husingaperi, tigorarama nekusingaperi takafukidzwa tose pamwe chete naKristu. Amen. Haleluya. Amen. Hapana nemubvunzo.